Zvanga zvakatiremera taruvinga taruvinga rudzidzo zvanga zvakatiremera ye taruvinga taruvinga rudzidzo zvanga zvakatiremera taruvinga taruvinga rudzidzo izvo zvanga zvakatiremera taruvinga taruvinga rudzidzo izvo zvanga zvakatiremera taruvinga taruvinga rudzidzo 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 Amen. Ndiwoyu mudzimu unoyera, ndiwoyu mudzimu unoyera, ndiwoyu mudzimu unoyera, unoyera yera yera. Ndiwoyu mudzimu unoyera, ndiwoyu mudzimu unoyera, ndiwoyu mudzimu unoyera, unoyera yera yera. Ndiwoyu mudzimu unoyera, ndiwoyu mudzimu unoyera, ndiwoyu mudzimu unoyera, unoyera yera yera ndiwoyu mudzimu unoyera ndiwoyu mudzimu unoyera ndiwoyu mudzimu unoyera unoyera yera yera amin tototi mamuka sei vemadzibaba mamuka sei vemadzimai mm, vajeremaya we vaenesti muripo here apo vamoses pacape town apo honai zivo iro remudzimu unoera hunzi namambo wangu eh, eh, pakati pezvivi zvamunoita hanzi pane zvivi zvine mazera Unoziva nyaya iyi yandifungisa izwi richitaura muBhetrehema richiti eh, munongoda kutaura kuti upombwe upombwe. Munoziva here kuti kune zvipini zvamunenge muchiita so zvinenge zvakadarika upombwe, kune zvivi zvine mazera so. Ndabva ndarangarira zviri kuita hope richisipati nemashoko ari kutaura mambo. Mazuva aya paitaurwa zvipini kunzi munhu anopomba naamai vake so munhu iye anenge aita chipini chinopininga nzira yekuenda kwake kumusoro kudenga. MuBhetrehema umo izwi rematariri richingunokudzidzisa Zvino mambo wangu apa ndaona ari kunguno kudzidzisa achiti hanzi kune zvivi zvine mazera. Hanzi toti ra ari ari mumba ine marumu akawanda. Hanzi kune chivi chekuti ukachiita ra anongobuda murumu mauri obva apinda mune imwe rumu. Hanzi tuzvivi utu tunonzi tuma tumalekupa. Hanzi koita chivi chekuti ukachiita ra anobuda mumba oenda panze. Zvivi izvi zvinonzi masatripa. Hanzi koita chivi chekuti ukachiita ra anobuda muyadhi oenda kure. Hanzi zvivi izvi zvinonzi makedrip. Hanzi koita chivi chekuti ukachiita unenge wauraya ra mauri. Zvivi izvi zvinonzi maamatia. Pama maamatia pane zvivi zviviri zvikuru kudarika zvimwe. Imbofungai madzimambo kuti pakati pezvivi zvinonzi maamati apa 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 zvitori zvakatowanda asi hanzi pane zviviri ndo zvikuru pakati pezvivi zvakawanda izvi hameno mambo achatiwaridzira kuti zvitanhatu here zvinomwe here zvipfumbamwe here zvigumi nezviviri here zvivi zvemaamati ini ndiri sena handizive ini zivo ndotoriona kuna eriya zvino eriya achadzoka ah, ndanga ndatogumbuka paaimbwa neumwe kuti eriya aripi mutakuri wegungano akomana ndandichitoda kutomuti hausi kumuona here zvino azoti a ah, tinaye pano saka ndatenda ndaisa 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 eh, eh, three beds eh, ndaisa muchinjiko mutatu zvino hanzi pakati pezvivi zvikuru izvi zvinonzi maamatiya zvinouraya rama uri izvi hanzi chekutanga chinonzi kuzvikudza poshi kwozoita kupomba woga piri ndozvivi zviviri zvinobva zvauraya rama uri Vana vaJeremia tinenge tichitaurwa kunzi handei Bhetrehema, handei kurushanga, handei kurushanga. Tiine timu rinenge richiita tsika iyoyo rakatoponda ra rakatouraya ra mavari kare. Tinonamata neiko ikoko vanhu vasina Mwari mavari? Nhai vaJeremia we, tinonotaura seiko matare eBhetrehema vanhu vasina vasina ra mavari? Ko munenge maponderaka, maponda ra, mapondera. Hanzi namambo wangu eh, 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 maive nateteguru imi akavigwa kupi kana kuti ari kupi? Vanhu votsvaka votsvaka kuti akavigwa vodzwa kunzi akavigwa pamakomo epane gomo pagomo repanyota pana maponda mapondera hanzi apa muri kuti apa muri kuenda panyota pacho imi makatotangirwa nezwi guru muchauya zvenyu asi mapondera shwe kunonzi kukonwa zivo rinaniko nhai vajeremaya zivo rinaniko. Ini Peter ndinoti zivo rina ndinokupindura Jeremiah ndinoti zivo rina ani? Ani naani namuprofiti wematatya eme ndiye Moses uyu. Akamborarama saMoses uyu adzoka uyu. Zvino ndiye ani? Ndiye Joani, Joani. Ani naani namuprofiti wematatya. Zivo iri vaJeremiah kana mukaritiza mbofa makariwana. Muchanotaurwa muchanotaurwa eh, eh, pasi pana pasi pana ajeremaya muri murori menyu mune muchingoti pasi pana pamuchidhiraivha rori yenyu muchingoti pasi pana hamumbofa makadzidza hamumbofa mukangotiza zivo iri vajeremaya hamufe makadzidza zvivi zvelekupa zvivi zvesetripa zvivi zvekedrip zvivi zvemaamatia panenge kana atori maamatia anobva atouraya mwari mauri hauna mwari waunotitaurira iwe wakafa Takaseka vemunyika tichiti baba Johani uyu akaona vemunyika dzishira guru randaona ndaona vakafa he isu takatofa isu takabonyara takauraya takapomba toga takatouraya takafa tiri zvituna abetsa vakanzwa ngonako ma hemuka uri muguva wakafa yemuka uri muguva wakafa yemuka uri muguva wakafa Ukufa muko uri muguva wakafa yemuka uri muguva wakafa yemuka uri muguva wakafa hanzi ndakati kudii kuvatswana ndakavapa mutauro kuti kudii ndinovakwazisa ndichiti kudii hanzi tinoti dhumela ra chitswana kuvatswana uku dhumela ra hanzi kuti dhumela zvinotaura kuti kaziwai hanzi kuti ra zvinotaura kuti baba Hanzi saka ndinoti aramba ra aramba baba ndinenge ndichipotsa here? Hanzi ndikati aramba ra aramba baba ndinenge ndapotsa ndinenge ndanyepa here? Nekuti pachitswana ndakadzidzisa kuti dhumela ra kuti kwaziwai baba. Hanzi saka ndikati waramba ra aramba baba. Uri kuona Jeremiah nyaya yekukasika kutuka iya. Unobva kakomana kanokona zvane re zvine re zvine re izvi ndizvemweya wakaipa izvi ndizvemweya wakaipa izvi. Pakanya kwehonye yakanzi naabesta sabiona sikokoza sikokoza korinda matumbu enguruve mbeva nemakonzo sabiona sikokoza sikokoza korinda hakunzi korinda panotaurwa marinda marinda zvitunha makuva ayo jeremaya Haikona kutamba pamatare mambo Jeremiah, usatambe pamatare. Ndakatenda zvangu aJeremiah vachifundisa, vachinzwa mambo achitaura, vachitenda, vachitenda kuti tsika iyoyi takamboipinda. Eh. Zvino hanzi unomutsa sei rawa wacho? Hanzi unomutsa sei rawa wacho? Ah, vakomana vajeremani anomutswa seiko ra wacho anzi unotozvireurura eh, anzi makakomborwa muchabvuma kuti ini ndakamboponda ra munenge makuronda ka ra wacho saka marondera aka marondera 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 eh? Zvino hanzi munoziva here kuti vachena vasati vauya vanhu vatema vaichengetwa naGabriel eh, kuma 1800 uko hanzi vakange eh, eh, vonyanya kutadza ndopakaberekwa mwana zvikanzi muchamuti mapondera saka Mwari achave kure nemi eh, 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 mopambuka nerimwe rudzi Ndopakauya kasisi John Rhodes neBritish Company vachisvikopamba nyika inei vasina mabvi. Vainzi havana mabvi nekuti isu taisapfeka matrousers saka taisaona mabvi avo nekuti vakanga vakapfeka matrousers saka vakanzi vasina mabvi. Vaive nemabvi kungoti vanga vapfeka matrousers. Eh, zvinofungai kuti eh, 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 kuwanda kwamakaita pano muri kuti mapondera kwakuzoti pamasowe. Fungai madzimambo kuti vana vakomana vechidiki vaya vari kuita tsika iyi kana varume vekuru vari kuita tsika iyoyo hanzi moungana muchiti pane dare pane hanzi dare iroro eh, hanzi hanzi moungana pamasowe muchiti pane dare makaponde hanzi hanzi dare rarifambe nekuti vaprofiti vanenge vachisumuka ivo vakapondera havakomana hanzi chinonzi ruzivo namambo wangu hakusi kungoziva zvakarambidzwa asi ruzivo kubva waziva chikonzero chezvakarambidzirwa Kureva kuti mambo Stepnage anenge abvunzwa izvozvi nemukomana wechidiki mupostori naye aStepnage izwi rinongoramba zvekuti tiponde bumbe tega eh, richiti mapondera zvinoti zvine mhosva yei aStepnage vanobva vamira mugraundi rekutaura vachiti inzwa kaiwe pakati pezvivi nezvivi kune zvivi kudenga uku. Kune zvivi pamusoro penyika panapa. Zvivi izvozvo chekuvamba chivi chinobvisa Ra murumu. Hanzi ngatitii Ra ari murumu, ari muimba ine marooms. Hanzi chivi chekutanga chelekupa ndechekuti Ra anenge ari murumu, ukachiita anongobuda murumu imwe opinda mune imwe rumu. Kuda kuti unenge usina kumuuraya mauri, asi anenge achirimo, asi anenge agumbuka. Zvino hanzi koita chivi chekuti ukachiita Ra anongobuda muimba opinda pa oenda panze. Zvivi izvi zvinonzi masetripa. Hanzi koita chivi chekuti ukachiita Ra anobuda muyadhi oenda kure. Zvivi izvi zvinonzi makedrip. Ichi ndo chivi chandofungidzira kuti chinoitwa nevaprofiti, sangano remuprofita achiyambutsa, ozonzwa kunzi haachayambutsa, raaguru rakapinda nyoka, raazuru rakapinda nyoka. I think ichi makedrip, pane paitwa makedrip apa. I think kedrip. Hanzi koita chivi chino chekuti ukachiita unenge wauraya Rama uri. Zvivi izvi zvinonzi maamatia. Hanzi pamaamatia pane zvivi zviviri zvikuru kudarika zvimwe. Hanzi chivi chekutanga kuzvikudza, chivi chechipiri kupomba woga. Vakomana. Ndakambokuudzai pano ndikati Mambo Eridza akandifundisa kuti chinonzi kuziva sendikuziva zviitiko, asi kuziva zvikonzero zvezviitiko. Hanzi atiende Bhetrehema kuti munodzidza kuenda parushanga, muchipuwa musoro naMozisi kuti tiende parushanga, imi makaponda Ra. Vakabonya Ra, vakaponda Ra, vakauraya Mwari mavari, vakafa. Havana Bhetrehema vanoparidza, havana rushanga rwavanonamata. Haisva, kupfakanya kwehonye. Sabiona sikokoza, sikokoza, korinda. Marinda ayo, zvitunha izvo. VaJeremiah haikona kutamba pamatare, vataurire vakomana ivava. Haikona kutamba. Kuti Peter uti haikona kutamba pamatare. Mambo Erija akawaridza udzame vakomana. Akaisa mashoko mubiko mukobvu waIsaka wokumutsa vakaita chivi ichochi. Hanzi unotoreurura chaizvo mamusoro netsoka dzako kusumuka. Ini ndakapomba ndega, ndakauraya Ra. Hanzi wosazofa wakatuka Ra futi kana wareura chireuriro ichocho, nekuti unenge wapinda kamunzira, munzira, wapinda munzira, wapinda munzira. Unenge wapinda munzira kana wazvireurura. Iwe reurura upone mwana weIsraeri. Iwe reurura upone mwana weIsraeri. Iwe reurura upone mwana weIsraeri. Reurura upone mwana weIsraeri. Unzi vachena vakatora misoro yenyu. Imi hamuna musoro. Abrahama ndiwo musoro. Saka muri kunzi muombere Bhetrehema mozokusvitsai parushanga. Mopiwa. Munoona mambo wangu akamboti bet na irifi to send you under by. Waitaura kuti tinoombera Bhetrehema izvozvo. Waiti bet na irifi to send you under by. Zvino hanzi tiombere Bhetrehema Mozisi wokusvitsai parushanga, mopiwa musoro unonzi Abrahama. Kana vatema mava nemusoro uyu, hamuzoita sevanhu vasina musoro. Ndiwoyu musoro wechinamato baba Abraham, ndiwoyu musoro wechinamato baba Abrahima, ndiwoyu musoro musoro baba Abrahim, ndiwoyu musoro wechinamato baba Abrahim, ndiwoyu musoro wechinamato baba Abrahima, ndiwoyu musoro wechinamato baba Abrahim, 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 ndiwoyu musoro wechinamato baba Abraham, ndiwoyu musoro wechinamato baba Abrahim, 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 ndiwoyu musoro wechinamato baba Abraham, ndiwoyu musoro wechinamato baba Abrahim, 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 ndiwoyu musoro wechinamato Abrahim, ndiwoyu musoro wechinamato baba Abrahim, ndiwoyu musoro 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 baba Abrahim, ndiwoyu musoro wechinamato baba Abrahim, ndiwoyu musoro wechinamato baba Abrahim. Amen. Munoona vaenesti, chinhu chikanzi hachina musoro, chinhu icho chinenge chisina kumaturo. Munhu akanzi ah, utaura zvinhu zvisina musoro mhani pana, unenge wataura chinhu chisina kumaturo. Makaona Moses achireveteka eh, izwi reitoimba kwazvo richiti imitereresai munzwe kutaura kwaAbhurahima. Saka ona mambo wangu haana kumboposa zvakarerekwa zvakarehwa kuvakatumwa bodo. Ati Mozisi achakusvitsai parushanga mopiwa musoro unonzi Abrahama. Kana vatema vava nemusoro uyu hamuzoita sevanhu vasina musoro, munotanga kugadzira zvinhu zvakakosha kudarika zvinhu zvakagadzirwa nemamwe marudzi. Zvino hamutange kunoombera Bhetrehema e, iwe wakapondera. Saka ndiri kuku ati saka ndiri kumbotanga ndasika hutsvene tozoenda Bhetrehema. Ah, vakomana hope richispati nezvaimbwa navajeremaya kuti aezekiya vakaimba nenhau yemutemo ajeremaya vangu unoimba ajeremaya vachiwaridza udzame vachitaura zvakaimbwa nahezekiya hezekiya kaanga ari muprofiti anga asiri wekutamba naye aive mutsinhiri wevarume vairi james nafiripi Ezekiya akava mutsinhiri wetsvimbo mutauro. Ndosaka makaona akaimbwa akaimbwa netsvimbo mutauro zvichinzi vatsinhiri vatsinhiri vedare yatsinhirai dare zvarinoreva. Damam ndimambo Ezekiya uyu aive mutsinhiri aive Ezekiya naTimoti vaprofiti vaitsinhira tsvimbo mutauro tsvimbo kureva. Zvino ah, mambo wangu akabva azoti nhasi maguta areruya aguta zve aguta richagara ngirozi asi saka ndinoti garariya garariya ranhasi ndiwe munhu eh? Hope Riches partner Hardwick naGabriel Bethlehem aiti Judhiya neGarariya ngazvinamate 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 YeJudhiya neGarariya ngazvinamate. Aha, ameni. Mambo wangu akambotaura tiri pamupandira tichibva kwaMurewa netsoka. Ana aJojo vari vapenyu, ana aBesta vari vapenyu, taa tiri pamupandira. Mambo wangu akareva mashoko ekuti eh, nhasi ndiri kuvaka eh, ndiri kuvaka eh, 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 Bhetrehema semunhu. Handichavaka Bhetrehema sezvidziro. Ndiri kuvaka semunhu nemunhu. Ndinoti eh, sezvakaitika pamhiri pegungwa, maguta ana, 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 ana Judhia nana Gararia nana Tesaronika eh, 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 maguta akafamba ngirosi. Mambo wangu achingunowaridza eh, udzama aiti kudiko? Aiti zvino ndinoti nhasi ndiri kuvaka munhu seguta guta rengirosi. Guta randiri kuvaka nhasi eh, eh, reTesaronika iro iguta randinoda kuti rizofamba ngirozi mariri. Zvino ndiri kuti kudiko? Ndiri kuti pamhiri pegungwa Tesaronika rakafamba naPeter naPauro. Saka harigone kuti Tesaronika iri rifamba naPeter naPauro risina munamato. Saka ndiri kuti kudiko? Ndiri kuti waridza muchindwe Tesaronika, iwaridza muchindwe Tesaro, Tesaronika waridza muchindwe Tesaro, Tesaronika waridza muchindwe Tesaro, Tesaronika waridza muchindwe Tesaro, Tesaronika waridza muchindwe Tesaronika. Saka ndapangidzwa ndapangidzwa imi vaIsraeri manga muchiimba muri pamwashati manga muchiti eh, eh, tinowaridza muchindwe yayesu iwaridza waridza yesu wachauya isu tinowaridza muchindwe waye yayesu waridza waridza yesu wachauya tinowaridza muchindwe waye wayesu waridza waridza yesu wachauya Ah, ameni tainge tiri pa tiri pa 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 pamupandira pakapandirwa mazwi edenga ipapo namambo Erija iye ajojo vakachemedzwa musodzi ndo paimbwa Gideon huya nemimanzi Saiboni Day River mambo wangu achiti ndini Gabriel ndakambosvitaura dunhu rino 1943 ajoji nekwana muzere yatatiri tiri ana aduku tese tatiri kuma 20 something years tese vakabva vachema musodzi kuti chu kuchema musodzi kuti ha izwi randidzamira iri nekuti mese muri pana hapana anomboziva nhau idzi ini ndini ndega George Myros ndinoziva nhau idzi dzataurwa neizwi idzi zvaimbwa zvechokwadi nyika ino 1943 naGabriel Mambo achiti Gideon huya nemimanzi yeSaiboni iDay River ah! Zvino mambo wangu asati ashanduka bodo achiri kutaura nyaya imwe chete yekuti guta ndiri kuda kuvaka guta reGarire semunhu tozoenda Bhetrehema. kuchinofunda dare ramambo Jakope, tichipuhwa musoro naMozisi kuti tichizoenda parushanga. Mozisi ozonotipa musoro unonzi kudiko? Mozisi unotipa musoro unonzi Abrahama, taa pamusoro pegomo rerushanga. Tinenge tomenemedza kazvimenemene katiina Mwari matiri kati takarurama ka eh, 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 zvinozo tozomotsa kahwai yacho inodiwa topiwa kahwai yacho. Zvino kana tikaenda ikoko takaponda raa manje tichiti dare raJakope pasi pano apa baba vashe muri kupomba mega rechakapa pasi pano apa vashe munopomba mega zvino ibhete remaruhwaiko remhombwe ibhete ramahwaiko revezvivi zveamatiya zvinodzinga mwari mauri zvinodzinga raa mauri munoona eh, raa izuva eh, eh, riri seri kwezuva seri kwezuva zvino raa izuva riri seri kwezuva sananda riseri kwezuva siras riseri kwezuva sananda seri kwezuva nezuva nezuva tinosvika kune zuva rinonzi hashem iye ndiye mwari iye zvino ndatenda mambo neudzame hwaakawaridza hwandipawo kuti ndipinde munhandare yekutaura mashoko matsvene aya akaisa achingonoruramisa nyika richiva guta revatsvene rikava guta revatsvene katinei pakaozana takarurama ka Eh, baba Johani haana kumboshanduka bodo pamutauro wako waJeremaya. Ndiye baba Johani ari kungotaura zvaakamboreva asvika munyika yesangano rake rekuvamba repanyamweda achiti bvumai tirurame kuna baba. Nhasi ari kuti usaponde, usaponde, usapombe wega iwe. Ichena iwe, reurura iwe, upone tiende Bhetrehema unopiwa musoro naMosi, tiende parushanga tipiwe musoro waAbraham. Ashanduka papi? Hope Riches Party, same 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 fanana. Saka bvumai tirurame kuna baba, bvumai tirurame kuna baba, ye bvumai tirurame kuna baba, bvumai tirurame kuna baba, bvumai tirurame kuna baba, ye bvumai tirurame kuna baba. Ibvai kuzvivi zvenepuka izvo, e, e, ibvai kuzvivi zvesetripa, ibvai kuzvivi zvekedrip ibvai kuzvivi zvikurukuru zvemaamatiya izvo zvine zvivi zviviri zvihombe zvichivi rekuzvikudza nezichivi rekupomba woga. Haa munhu anozvikudza adiwe nengirosi so. Haa munhu anozvikudza adiwe nengirosi. Ndakazvinzwa pana Bhesa vachiimba nemweya mutsvene. Makuru makuru vachiti munhu ada kuita hukuru iguruva. Izwi pane vanji eh, hukuru hwenyika hwino munohudiko izwi kuvakuru hukuru hwenyika munohudiko izwi richiramba mambo wangu Bhetrehema imi mune mazita emuchashevedzana emuchigadzana umambo panyika emuchigadzana umambo panyika Mambo wangu achingunotaura iti ndiye mambo Benjamin ari kuti vakagara pazvigaro zvehowa zvichasvava mukubuda kwezuva. Zvino zuva zvarabuda iri vakomana. Nhai Jeremiah zvino zuva Erija iri zvarabuda iri. Ndimambo Benjamin aiti imi makagara pazvigaro zvehowa eh, zvichasvava mukubuda kwezuva. Ari mambo Benjamin aita fanika ari Benjamin haatambe. Anoti ndiri chitsidzo chababa. Andina mambo Benjamin ndiri gotwe raYakobe. Ndichatema pavakatadza. Zvino eh, naye mambo wangu akambomupangidzwa Benjamin, akamupangidzwa akagara pamusoro pegungwa akashonga munapukeni chiri chana chiri chikomana chichana chakasonga munapukeni chakagara pamusoro akaimba ndiri kuratidzwa Benjamin ndinomuratidzwa agere munyanza zvikanzi ndabvunza muprofiti kuti ko wandiratidza mwana ari pagara pamusoro pegungwa akapfeka munapwe ko asi jorodhani rakwana kunyika yevanhu vatema hanzi ndakanzi kwete jorodhani harisati rakwana kunyika yevanhu vatema handikoti ko zvino mwana wandiratidza uyu ndianiko zvikanzi mwana andakuratidzwa ndiye benon zvikanzi zvikanzi muprofiti bvabvunza ko benoni ndianiko nekuti eh, munongoziva tinoita jaira kangirozi ana moses nana andiriya zvikanzi benoni ndinoti ndibenjimani eh, eh, ndiro zita rake rekuti benoni ndinoti ndibenjimani Eh, kugara kwakaita pamusoro pegungwa ndinoti eh, muombeki asi haasi muombeki wejorodhani remvura bodo asi muombeki wokutaura benjamin anoombeka nekutaura ah, vakomana ameno jeremaya ajeremaya kuti mazwa aya munaono ari ekukwereta kwereta here zvingape vamwe kushora mazwa amungaone ngaakweretwo here iwaya aya mazwa akadai aya ah. hameno Ameno, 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 mambo Jeremiah, ndikutoti amen.